Who them say? A face powder mwana mai. Wona ka. Haila chancharova. Aba banango introduce mafambiro SM Zimbabwe. Matambiro ne maimbiro. Wona haila chanchatanga kurova. Aba bantango tanga ngorova mafambiro SM Zimbabwe. Iri step SM Zimbabwe. Wona step number 1 nchatanga kufamba. Inenge iri step ekubulawayo. Iri step mwana omnusu. Ari muna mukoko wa street. Kastep bala ke kubulawayo. Kari kastep ke mwana omnusu. Ari muna mukoko. Ani ngaka perera. I can't do one of my I like to number 2. Can't step like a cooker. Problem Mukeri Munotonora. Step here, Jonan and Gagabar Chando. Kuri kusensen amukira kwa bata mwana mai ona ka stepala ke muchando kana ne wega unozwisot kana ke kakata seo kaka batwa ngechando waisia Pula so ja Rastafari kankari ona highlight number 3 stepala epano pamtari iri step ya waso avambi wasungo biro travela kasi bala kawaso ari pakati town achiroka so mkaroki kai kanonzi seko kachiro handi waso avadi zvinonetsa diko wasu wana vai ngeko face powder iri hama yako yakarowa smart yandakarowa nhasi. How do you view ari pastor wako ari sadombo wako ndianjanga asvika musati masvika ya kunobvisa rora mwana wamai? How do you view hunhu wandibata ndambotora hwangu hunhu ndohuisa pasite ndobva ndapfekwa nehumwe for 2 minutes 2 seconds kubatikana mwana wamai zvatondibata sawira unorowa backstage. Regeda se wona hunhu wandibata 2 minutes 2 seconds kumborasa hunhu ndozohunonga after ipapa kumbomira kunzi baba api mwana wamai. Salute kwatinobva iri salute kuGWest Malape ka salute ke kumabhosidane South salute yakandiwanisa basa eza security guard ka salute kari kutochemerwawo nepolisi ekuTanzania mwana wamai. Ndisu tiri kuramba nako mufunge woza brother kwenze njani kompom attention about tena dish forward march. Thank you so much. Saka mnetwane fire. Face powder mwana mai. My name is Face Powder. Munogara ku. Yeah, inini ndinogara pano pa zvituru. Kana pa masofa. Munobatika seka na vanhu vachida kukuona. Munondiwana pa TV pane disc rakanzi iri hama yako featuring Spoon Mahini, Babalas, Face Powder, Melody. Ko mune phone number tipe kati boys here. Anditi 0772 762 614. Munoperforma kupi mazvikoro nechi? Yeah, maschools tinoperforma mapati pakasiyana mwana wa kumuchato as long mangotishedza we can perform. Right, maita basa mukuru. Handitika kana nemiwo maita basa. Thank you so much.